Aba Future MOD ayo boss kwasho Tata family twamuri busy kutofambira wonyadzangu bodzenyu dzafambirwa nani munoona zidanda mudzito rangu riri menyu raonekwa nani nai varoyi ini varoyi nai varoyi ini varoyi nai varoyi ini varoyi nai varoyi ini varoyi mukasiyana life yangu imimi munobveizvo mutumira zvidhoma undita tekiteki ndiri kuzama kushanda kuti ndite pezve kubatana midzi apa ndozvinei tozviziva muna unyanzvi hwekushandisawo mheni chingopomba iran kane britain tombotora upfumi semaafrican zvimwe zvinhu varoyi chingoshandisai brain nai varoyi ini varoyi nai varoyi ini varoyi nai varoyi ini varoyi nai varoyi ini varoyi pandaita zvitina maite mupengo ndatovakawo imba mota musvikepo kutoita chakanaka motumira mamhepo kutoda kundi ataka chiwane zvikwambo munobata karudzo kuti tikutyei mobata mbinjiri tikupfugamei muri vana valusiva yugona pei namwari wangu izvo atikutyei nai varoyi ini varoyi nai varoyi ini varoyi nai varoyi ini varoyi nai varoyi ini varoyi mukasiyana life yangu imimi munobveizvo mutumira zvidhoma undita tekiteki ndiri kuzama kushanda kuti ndite pezve kubatana midzi apa ndozvinei tozviziva muna unyanzvi hwekushandisawo mheni chingopomba iran kane britain tombotora upfumi semaafrican zvimwe zvinhu varoyi chingoshandisai brain nai varoyi ini varoyi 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 Konda kakutatsire